Sasa ndiri pa diet. Ndiri pa chimbe. Chakana pa diet. Ndiri pa diet. Pa diet ndio kuja sei. Ndio kuti ndiri pa basi. Amen. Diet. Ile kutoti ndiri pa church. Namwari pa diet. Pa diet. Ndio kuti mwari. Diet. Koi mwari panombodzi kuti kuna mwari pachirungu. Andizivi. Akuzivi sezvo makadzidza in front of God. Oh, kitole. Amen. Bandira mandi zozivi. Kuti ndoti in front here. Ndoti beside izvi. Pa diet mozoti kuya kuti kula kuti andifune nodya zvakawanda zvitapira zvita sei kuti ndidzikire muviri. Saka izvo ndiri pa diet. Izvo ndiri pa chimwe kunuwira. Zvinonuwira ndichechi here chinonuwira. Nuwidza ndizwe. Tone mbia makatasa mudenga makatasa ndekere. Mustora mune zvinhu zvakadai. Mbia muchinuwidza vamatotorya kare. Ndatorya kare ina. Handinonoka. Kokune zvinhu zvinotonamirwawo zvinhu zvinonaka kudai. Mwari wakanaka kwandiri. Saka inini mbia ndatanga chibo changu mukambozwa ndichitange zvakusvika chapera. Ndabva. Wakwaziwa. Matora chimbo changu. Mwari waka. Ini kata dzungura ndaita mbi. Zvadi niko. Ndawana. Mwata uzanyanya pa. No. Ndo mungapfungwa dzangu mbia dzombodayo zo. Ndadanzira kuti karameo nedzungu. Ndo vakazviona pakadai sobva nana pakanzi custard. Saka ndandinoti anonzi makarameo ndovasina karameo. Zvava nokuti ndati mango ndoti imango iyo isiri mango ni orange. Wota dzungu chidanzira kuti mango. Asi dziri mango dziri ari ma orange. Ndo dzungu randaita inini. Sasa zvichiko ma peaches. Zvinonakisa semakwakwa. Damakaswedovi. Damakatwei. Zvinonakisa. Sasa mnedovi. Aho mneji munyu. Sasa mnonaka. Sasa mnebebi. Zvinonakisa. Ndasa mune zvinonga zvi muninga tindo munga muzvamba zitara zvimalawe ndichinozi muninga runinga zvedu wechikanaka. Oh, runinga ruya runoiswe dovi mondo zvamungunzwa ngonzwa sezviri masi hamuna. Akadai anotapirisa here. Akanamiwa bhata kare. Koinototi akanamirwe. Mewe, vakashokewe hela. Maguta. Taguta. Akandiri. Zokaneshi? Nechimwe zvechirongwa. Amen. Chema bisho. Kogi. Ndiri kungofunga kudara strong ndafuna makanditi kokurukwa. Ndiyazve takaruka tichibata tichibuya tichiruka. Mukurukere? Ndinogona aya. Munongonzwa. Neshinda chai. Mabhodi yakawati zveshinda. Ndinotoruka zveshinda. Magodi asamnawo. Hai magodi api ndokutanga zvinhu vanozondoruka nenge rati kure ndombomona neshinda iya yetema yeblack. Saka ndichaita video muchitoita. Matouza vanhu kuti mogona da kuti mutoita. Motiita zvombi. Ndinokuruka. Mondoitenga yeblack yeyo ndoruka. Asi ndoda ndeti haida idziya dzichakakura. Ndizvo rwadziveri. Amurwadzi
Hayi hatichekeki. Mbuya. Hatichekeki. Guys, mvudza ndakagogera izvozvi ndotanga zvokugwa. Aiwa totokurukai. Mbuya. Utwu. Ndinotokurukai. Saka shida yepi yekusonesa. Yokusonesa yeblack. Mondiruka zvima oi. Ndinokurukai. Akakurwadziwa. Ndikurwadziwa. Runyoro rwatashibodza mbuya. Kana mchirova sano dero. Komusoro wangu. Alright. Tuye nechepeda apa vachoni. Takuta mabisho kana mabiscuits. Mabiscuits. Saka zvandakamaita mabiscuits aya ndakatsvaga maflavor. Mozotaita mari ngakudza taita mari munoseka. 40 cents kana kuti 40 bond. Yeah. 10, 20, 30. 40 bond kureva kuti $42 patosara imwe 20 bond. Yeah. Padola panokwana maviri aya. Kosara 20 cents. Bond imariko mundu. Izvozvi zvimari tanongosiyana siyana. Saka apa pachimbovharai masombuya. Close your eyes, guys. So, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Chinonga itoni. Hela. Ngangobata rimwe. Ndinobata rimwe zvinhu ndingabata mangani. Tiripiko. Tobata here. Mamari bona. Aiwa. Mamari bona. Ngatitangidzei. Ndokubiridzira kaita sei. Kana zvinodakadza. What? Varai masoki ndakavhara. Indandobata hangu. Hakuna munhu anofana kuvhurira. Kokubata kutendera. Ndingobatai 1 rimwe ramadhodhonya ndo ramunotora. Riri pari. Pamusoro rwoko pamusoro. Ko ndikatsvaka ndibata Tsakai. Mubatsei mungakononga 1. Ndinononga 1 nyange ndidai. Matononga bvato zvatoita ipapo. Isai. Yes! Manonga rinonzi strawberry creams biscuits. Strawberry. Yes, strawberry. But mbuya mabhiso nemaswika nanozvifara. Nekuda kwenyu changorya mbichana mchana. Sezvo ndiri padiet. Ndiri pachimbuya. Chakana padiet. Ndiri padiet. Padiet ndokuita sei? Ndokuti ndiri pabasa. Amen. Diet. Ine kutoti ndiri pachechi. Namwari. Padiet. Ndiye kuti Mwari. Diet. Koi Mwari panombodzi kudi kuti kuna Mwari pachirungu. Handizivi. Akuzivi sezvo makadzidza. In front of God. Kitore. Amen. Bandina Mwari handizozivi. Kuti ndoti in front here. Ndoti beside ndoti. Padiet mozoti kuya kudi. Kura kuti handisvune nodya zvakawanda zvitapira zvita sei kuti ndidzikire muviri. Saka izvozvi ndiri padiet. Izvozvi ndiri pachimbuya kunhuhwira. Zvinonhuhwira ndichechi here chinonhuhwira. Nhuhwidzai tizwe. Tone mbuya makatasa mudenga makatasa ndekadere. Musitoro mune zvinhuhwa zvakadai. Mbuya muchinhuhwidza vamatotorya kare. Ndatorya kare ino. Handinonoka. Kokune zvinhu zvinotonamirwawo zvinhu zvinonaka kudai. Handinambozviona izvi. Zvakaiswa velvet. Nepingi. Izvo zvinonaka. Nani? Umbadhe shuga ka. Ndisona ndiri padiet.
chimbo changu mukambwazwa ndichitange zvakusvika tapera ndakwa wakukwaziwa matora chimbo changu Mwari wakanaka. Haleluya. Oh, Mwari wakanaka. Haleluya. Oh, Mwari wakanaka. Wakanaka mandiri. Ndinomutendawo. Oh, Mwari wakanaka. Ndinomurumbidza. Zambuya wakana kakudenga asa Maria ile gaza zungura ndeta mbi niko ndawana ngoda uzanyanya pa no ndo ngapfungwa dzambe dzombo dayo zo ndadanzira kuti karameo nedzungu ndo vakazviona pakaleya sobha ndona pakanzi custard saka ndandinoti anonzi makarameo asina karameo zvava nokuti ndati mengo ndokuti imengo iyo isiri mengo iri orange ngota dzungu chidanzira kuti mengo asi dzosiri mengo dzirichi ari maorange ndo dzungu randaita inini iyi kambani imwe chete ikambani ndozvaikona zvakanamizwazve zvokudini achikupa akapawa kungonzwa asi randakasimelo harina eya mozvura ndakumbomwa mukadimeka chambi chimwe zvimvura chete chimwe zvimvura mutapisa asi asina mumarira manakira asina mama asi mastrobheri anonhuhwira aya amasimero amene anonhuhwira sechini angoti no awanenge anhuhwira anonaka api iwawo atarirawo se ndimi muri kununga ndimi muri kununga chocolate inenge kambani wani chocolate crumbs tatichimbuya chocolate crumbs alright chocolate crumbs babangu shokewe mbuya mazvinondovataura angaore oramba ndonyika mvura nchimunyundira zvine chini aya machena aya chirungu ndivhuri ndibvise urwai unobikwa zvi kazvijarini tasechimbuya zvinonaka zvinhu izvi zvose muneiko mava nei tasezvichiko mapichisi zvinonaka tasemakwakwa damakaswedovi damakatwei zvinonaka izvi tasemunedovi ahemunechi munyu zvinonaka tasemune mbepiri izvi zvinonaka izvi
Zvininga muninga chinondo munga muchibva kutaura zimbabwe ndichi chinonzi muninga zvininga zvedu wechikanaka oh zvininga ruya kunoisuwe dovi ngondo zvamungunzwa ngonzwa se zviri masi hamuna waso kama mwamvutundwa hey nonge akambodiniwo manonga malemon atura kazara mtotorai torai apa aiwa torai apa pakazara apa zvo zvakabatana kudai kuita sechi what about ichechi what ngatimboita cheers mbuya cheers zvichagurika izvo tase chimbuya tase chini mbuya hatidya sei zvinoona kuti chii zvakatonambirwa bezvo guys ndiri padiet saka changoti mbichana mbichana chingorya 1 handina kufanira kumaryisa mbuya anotapira ticharyisa matumbu akagutanga anoita sechi kambofumedzai mbichana kamunhu wemungonzwa munzwa sechii kuna mazai semazai amuzviwiwo zviwi kwizvi semazai futi sechii zvimwe hatichazvizivi zvino maramani shuwa maremoni maorenji maorenji maremani kuda mamengo katingati kudini dai nzimbe tase nzimbe handiti dzekuchiredzi kunera senzimbe dzekuchiredzi handiti dzonhuhwira sechii wenzimbe zvinonhuhwira shuwa asi hamuna mazaimo akuya aimo hamuna arimo nemukaka zvirimo nongovaramo zviso asi kuti vanhu havanile zvimwe zvizi dovi kuti ringavimo noti ungashawa dovimo bazvinotapirira ndaresha kuvhura iri nobvisa chikirimu vhurai kamure mukori wachikirimu chivhurei muchiro wechikirimu chocho chinotovera hamuchoni chiri sechikirimu chikirimu chinombanyanya chonakazvo chonakisa chodi amaripo ishuga kare zvakaifuti chikirimu china mazai kudi chiri pamberi chiri pamberi aka zvinotapirisa ndatopana ipapa pane chichichi mabhisikitsi ndakapesa mari yanini kwamabhisikitsi gorapera pandakapesa kumari nawo haichazivi kuti ndirini
mabhisikisi undanathi ndombi yalini mabhisikani ukuthi nyambishwale mboshide mabhisikisi noboshide mboshide ndiyewe vana vadi kube vana vanodya kuzvitaira kudai asi kuti vanonyima vana yazvo vana vari kuzvikonewa kudya iyo chandi vamatora vamasiya akadai vasiya pashi vatosiya pashi vamasiya ose toita kunongera tochengeta mangwana wezvatopa asi kuti vanodya vana nonge Jehova makanaka. Yeah. Asma Mary. Asma my Mary. Yes, sir. Tula kanaka, it's not funny. I imagine alifamba one. Oh, alifamba one issue. Ana cream. Kuna ngoma yese. Ndakuta. Marika zvose zvopera izvi. Tozozvita zvokudini. Pose. Pakadini apo. Gogo. Say. Yes. Abangwana bedinopinginege. Machigwa. Konde kamatenga kafana namakastard cream. Handiro wa malebo tatingoti ndi marapigire tatawanonga kangunonga. Sorry. Ana cream food. Tolele kuzina kutenga. Tinomesa pa madumba akutawo. Ana nangu mbe pasara wandi. Kada anotapirisa iyi. Akanamiwa bhatara. Koino choti akanamirwe. Mewe, vakashokewe hela. Maguta. Taguta. Ndachimbohwezhara. Ndiri vanono kwavo. Tohwezhara ino haiwa. Msikupa kule nyamwe zvimbisi ndori yangu. Kana ndadohwezhara. Ndambayiwa. Kati nyange chiri chimbishi chipetiri. Ndambayiwa papa yazvitsvashe vazenye chikafu. Mama ngorongosha. Takatojaira kuti atiri ni matorufu takatojaira kumatumu. Asi jara tiwi. Achiwararwa nebasa. Zenye chingwa washanda. Kana swashandisa. Kana kuzorova zuva rose. Kana swashanda. Mune shungu. Asi ngonoshanda. Anoshanda. Ngoda basa yakhe. Unode basa. Mama ngachotobvunza dhanzi. Anogona kuforoma zvesemende ndichatomubvunza. Unoforoma. Aunasi unoforoma. Last one. Aya. Last one kuya. Akanama asindona sokuthi akanamose. Ayasaka ngona mwaka baba. Utodini. Ndio kupesela ndio packet kupesela lori. Akabhabhatizwa sha. Yose. Wadi. Tichagona nekutaura. Gandize ba eri namu ndina ndozopesa leta.
Right. Toda ngizombuya. Sharaiti wone. I'm not alphambili. Hayi uthaphelisa. Ngaba mnoti alphambili. Hey. Chamaona yake na mwaya. Izoga ndio sina kuna mwaya. Mambo yeso akanamwa. Toto la kanamwa. Sotange wayo strawberry. Chocolates. Ichine chishiwe. Kuzo pese. Chakanamwa hizo. Yeah. Okay, inini angu number 1. 1 2 Moza sinja farad malemon. Nchakula pale ngamkhomana kana ngamboyita. Ngamkhomana ke ferronting ngama lemon biscuits. Yena. Oh. Sure. Ndakhala mafara malemon yeseka gold member kuti Sakamaka. Ngakho matesta malemon iwe kare. Shokwadi malemon biscuit ali. Zvakaoma. Zvakaizvo zvachi kukonesa yakurya munoti zviyekera zvo komana chachona ndichochona nhasi. What is what was muri? Oh, bagweje mbyenda nokupurura mazhemuti. Ndistobheka ndizikaripi. Handizivi. Wakambodini motonyara. Zitorya. Akamboditsoma lemon asikala chima bunya kuti asema zinachaora. This one don't last one. Saka nangochuzira mabiscuits ya izvozvo. Kuti thank you. Mabiscuits. Aiwa. Saka nditoba tatenda mashemarians. Mashemarians. Kuti sponsor nezvizvi. Saka thank you though. Akati. 30. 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